Baba veSadza votrenda zvakare munyika yeZimbabwe vanozivikanwa nezita rekuti Mr Chikwava vodzoswa munhau munyika yeZimbabwe mushure mekunge vachinzi vakabuditswa nezuro muusungwa hwavanga vaiswa. Zvakarezvo vabuditswa muusungwa ava vakaendeswa kuchipatara, asi vaendeswa kuchipatara pari kutaura kunzi mari yanga yadonetwa yobiwa zvakare. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinokuigirai nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiitika pane vanyowani vachange vachingosviko pano paHarare Networks. Mukana wekubaya kabhatani kakanzi subscribe nekutena notification bell kusvika patinoisa nhau dzinenge dzichitenderera nova uri wekutanga kusangana nenyuzi dzatinenge taisa. Today tauya tikabata nhau yaMr Elias Chikwava, vanhu ava vari kuzivikanwa munyika yeZimbabwe nezita remadunirirwa rekunzi Baba veSadza. Baba veSadza vakazivikanwa muruzhinji munyika yeZimbabwe nekuda kwechiitiko chekuti vakaonekwa vachibika sadza muguta pakati peguta reHarare, zvakaita kuti vanhu vanzwe tsitsi munyika yeZimbabwe vade kuvabatsira nemari zvakasiyana siyana. Asi vari pakati pekuda kuzoenda kunotora mari dzavo apoitika chiitiko chekuti vakazosungwa Baba veSadza, asi vasungwa vakabatsirwa naRoyal Mint pamwe chete nevanosanganisira vamarova vakabatsira kuti abuditswe Baba veSadza ava. Asi Baba veSadza ava pamari yavo yavanga vaunganidzirwa yaikwana kuita 5,000 kweta imwe yavakasenderwa munhamba dzavo naOlinda anova akavasendera mari inokwana kuita 1.2. asi vasenderwa mari iyi vari kunzi baba ava vachibva muusungwa Royal Mint akaenda navo kuchipatara sezvo vari kunzi papfungwa avanomboita vachikanganisika. Aenda navo kunovarapisa kuti varapwe baba. Mari yavo yeGoFund yakaunzwa, vakatambidzwa hama dzavo kunzi iendeswe kubhengi ichengetwe, asi iyi yanga ichiri mufoni iri kunzi yakazongobiwa. Pane mbavha dzakauya dzikatora mari yanga iri muakaundi yemufoni yaMr Chikwava. Inova dziri nhau dzatenderera zuva ranhasi dzichiziviswa, dzatauya takabata, dzaita kuti veMatrix vabatsirane nemapurisa eZimbabwe Republic Police kuti vabate vanhu vakaita chiitiko ichi chekutora mari muikokeshi yaMr Chikwava. Zvotenderedzwa zvichiziviswa munyika yeZimbabwe pamashoko ari kuziviswa mazita evakomana anova takuisira pascreen apo maererano nekushayikwa kwemari yaMr Chikwava. Pari kunzi pane vakomana vaviri ari kutaurwa kunzi Tatenda Chizanga pamwe chete naPrince Dambuza. Vaviri ava ndio vari kuonekwa pamatransaction ekutransfera mari yaMr Chikwava yavakapiwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe, zvaita kuti vanhu vagotaurawo vachiti munhu mari yaanenge aunganidza achishandira ozowanikwa mari yake yongotorwa. Asi vaviri ava vari kusanangurwa vachiziviswa kunzi vashandi vekambani yeEconet vakatora mari yaMr Chikwava. So vafegiyo marova vonyora vachizivisa vachiti ava vekuba ikokeshi tinovabata ava, we shall recover all. Chakakosha for kuisa Baba veSadza Elias Chikwava wepazengeza paminamato. I am traumatized nezvandakaona nezuro. Satani ari pabasa kana mazogara, asi tinokunda. Ndo mashoko anyorwa na Mr Marowa, vanyora vachizivisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe vachiti aiwa varume ava vanobatwa vakaita chiitiko ichi. Novari nhau yatenderedzwa yataiya tichitsanangura tichizivisa ruzhinji tichiti zvinhu zvoitika kuna baba ava vanhu voti koseiko zvongonanga Mr Chikwava nguva nenguva. Pese pavari kuda kuwanirwa rubatsiro, pese pari kuwanika dambudziko, zvaita kuti veruzhinji vatiwo chii chavari kutadza baba ava chaita kuti vawanikwe vachingoiswa pazviitiko zvakasiyana siyana. Ende ndo nhau dzatauya takabata, ende vari kunzi vari muchipatara futi vachirapwa nekuda kwekuti njere dzavo dziri kunzi hadzina kugadzikana. Dzatauya takabata pano paHarare Networks patinokuigirai nhau dzinenge dzichiitika chiti ndozvezvimwe ndo emamwe maposta ari kuzivisa panhau yaMr Chikwava ari kunyorwa achitenderedzwa munyika yeZimbabwe, zvaita kuti zviziviswe naRoyal Mint ari kuvabatsira
ati how this even possible, foni ine mwana asi pane ari kuita matransaction neecocash yababa achikwava. Ndo mashoko atauya takabata ona Harare Networks, tichiti tinokuzivisai nhau dzinoitika panguva inotera. Ndipo patinokuigirai social commentary news, nhau dzinenge dzichitenderera kuti mukurumidze kubatwa nenhau. I thank you for keep on supporting our social commentary news. This is Harare Networks.